You're listening to So me say, UTG Records. OPG, King Samas, 263, Aurambe, Thomas Production. da we are na yo, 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 dino pura dino pura dino pura dino pura nyaye mucholo ndakavura hombe kuchikoro ini ndaivura hombe kumachechi ini ndinovura hombe kumabawa ini ndinovura hombe kwese kwese yati mahombe panotodawo dzihombe saka ndatiwe pahombe wangu dzihombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndinovura hombe ndinovura hombe ndinovura hombe ndinovura hombe chipiti chichabikwa chihombe mandivavhura zvihombe tsigira usatambe mukasanzwisisa ichava hombe saka teerera iwe pandoshaura zvehombe zvingaurambe 263 ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe nyaya mucholo ndakavhura hombe kuchikoro ini ndaivhura hombe kumachechi ini ndinovhura hombe kumabawa ini ndinovhura hombe kwese kwese yati vahombe panotodawo dzihombe saka ndatiwe pahombe wangu dzihombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndauya nayo hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe ndinovhura hombe chipiti chichabikwa chihombe mandivavhura zvihombe tsigira usatambe mukasanzwisisa ichava hombe saka teerera iwe pandoshaura zvehombe zvingaurambe 263 ndauya nayo hombe